Really say guys for the people. Saka right. Saka ni pane vamwe vaibvunza kuti kokwamukoma Tobias patikabuda nemavhidhiyo chiti vari kuda kutibatsira kutenga masemende munotibata so that titange kuunganidza masemende uko. Zvakaitika ndezvekuti kuno kwamukoma Tobias maiona zvaiitika pakuunganidza zvinhu kuti zvinge zviripo mariver send ese zvezvo mvura dzaitakurwa naungomba vekuchechi kwavavava nevamwewo vanenge vada kuvabatsira here and then naivo vachiendesa zvinhu. Saka pane vhidhiyo ndakatomboita but ndofunga Facebook haina kuzoya yese because most of our videos anenge akareba saka ese anenge ari kuYouTube vanenge vada kuona mafull stories aya munomaona kuYouTube. Zvakazoitika ndezvekuti ndakati kuna vava manje zvapasina river send poitwa sei hamozviona ndo nhau yekutanga yatakataura nezvayo kuti dai paitwa plan tikati taurai nababa washi asi chandozanza kuti bhiridha nababa washi vane kaproject kangu kavari kuita. Mabhiridha angamiriri basa 1 guys ndo mazira ndinoita kana pasina zvinhu zvakakwana bhiridha angagari achitadza kuraramisa mhuri yake nemamwe macontracts. Saka ini ndiri kutozviziva kuti ana bhiridha vantori pamusha pavari kuita izvi vanga vatomhuri kuzasuko vakabva ndasi ndatotaura naye Makuseni auya pano akatimhurusawo hapana kana vakatukana kana kuti kudii tikatomuka Makuseni achichibva kutora maturuzi ake uko achienda kumusoro uko achindiona kuti anzwa kuti zviri kufambawo sei. Saka tachitotaura ndikati tofanira kuzotsvaga rimwe day tombouya takuti pamborufwa nemarata anenge aripo izvi takamirira mamwe acho ari kufanira kuya pana pa10 atairaya kuva kuti tine 18 marata ani mukoma Tobias 18 over 26 ndo marata ari kunzi ari pano. Saka apa bhiridha tawirirana kuti ndichazoti inini tikaona kuti atiwedzerewo kubva pa18 maybe akaenda kana kuti pa24 zvinogona kuti batsira roofing yava yomboitwa vasacrificewo day rese rekuti vange vachiita roofing yani yamukoma Tobias nemauka acho. Right now tine 18 mabhegi amukoma Tobias asi isusuwo hatingangorambiwo takagara panapa tichimirira kuti pamwe pane munhu achabvisa kana kuti pane munhu achabvisa ndopatati tombofanira kuunganidzawo zvani zvasekuru vedu vaya vari kuchengeta mudzimai wavo asingachaoni tiri ikoko. Kana pane anenge ada kuwedzera mazenge yani amukoma Tobias tinongouya tomatopa kana ivana bhiridha totodi totaurira navo kuti dhee rakati makasununguka here voswera vachirufa dhee rakati sezvo vari kune imwe contract yavakatanga panapa hapana zvinhu zvakakwana for the meantime. Saka pasina kudero takumbonounganidzawo zvekwasekuru vaivai pane vari kuti ivo vari kuda kuita partner kuitira sekuru wekuzasi ukoko hatingati munhu ashayiwe zvinhuwo nekuti akangogara panapa doing nothing. Saka ndokwati kunopusha ikoko asi ndichapota zvakare ndichiuya kunoku kwamukoma Tobias. Mukoma Tobias vari kuno kuzasi kuno kune imwe village sekuru vaiva nemudzimai asingachaoni vari kune zvakare imwe villagewo yakasiyana nekunoku but kwese kuri kwachireya aimozviona. Saka vamwe vanogofunga ndakakura mwai ndakukura mwai kana kuti mofunga kuti pamwe ndakura mwai handiti ndiri padhuze but izvizvi pane kuti kunobhozi kuvillage kwavo kwavanogara kure kuti achokwadi that will be me driving about 20 kilometers every day kuti ndiyozovata kunoko. Saka totombotama takunogara kupi kwasekuru aya ndozvatodanogasa izvi pamwe kuti panamwe namwe ndikwasekwana pekuvata kuvillage yavo iyoyo tichionesana tiri pamwe chete ikoko asi ndiri local ndinenge ndichiuyawo ndichiona kuti kunoko progress yakamira sei mariver send jecha vari kuisawo here kuitira kuti kana vakuzonzi ngavatanga kuplastirwa hazvizotori nguva yemabhidha yakuti iyo ndo kusungire ngoro vaite sei vatakure futi river send. Saka pane umwe mai vamboyamba naMakuseni vakati ndinovabatsira asi ndokwanisa kuvabatsira kuti ndovasengera ngoro 3 ndozvavambotaura. Saka ndo zviripo so far so good. Kune vanhu vanenge vada ma-explanations vaive nekufunga kuti masiri emukoma Tobias maendere uko ndo situation yavo yavanayo even nyange zvikanzi vapedza kurufa ava vana jecha vana kana chipitisend haipo. Saka ndozvanachiti chifanira kuunganidza zvinhu izvozvo. Mabhiridha aya pandichanomatora ini paproject yavari kuita zvekuti chiuyai mupedzisa havana kuramba anomonzwisa mungazotofunga kuti pamwe vakaramba mabhiridha havana kubhadhira dzimwe mari vakatobhadhakwa dzose kwangosara bhalansi yekuti ivo vachipedzapo inobva yapedziswa handiti
saka ndo zviripo so far so good. Ndangoti ndipangova very clear kune vese vanenge vari confused. Saka isatingati munhu, like I said, munhu ari kuda kubatsirwawo nevamwe nezvimwewo. Pane vanhu munhu anobatsira wake. Kuna mumwe anotindomira naMukoma Tobias, kuna mumwe anotindomira naChipo, kuna mumwe anotindomira naDorika, kuna mumwe anotindomira naJohn, kuna mumwe anotindomira naNhingi. Hatingarambidzi vanhu kuti vaite seizvozvo, asi ini ndiri local. Chandinoziva ndekuti nezita raJesu imba yaMukoma Tobias ichangopera. Inema aiwa tikutera ushimshima sari kuti wezvoti pane zvimwe zvoti machenga acho eshuwa nechokwadi machenga acho haana kukwana matichari kwana ari kuti kuna kuunganidziwa saka mbatokoti vazviona chicho iroro nezvimwewo zviri mukati matiwo chingati matombere hasina. Saka tozviwa ti vanhu vakukumbira kuti chinhu izvozvo zviitiwe zvigadziriwe zvikwena zvitoite sei kuti maererano nekudini nekumawindo namahwindo kuti magiraziwo zviuye zviosha zvikwanisho zvingwaninjingamo nekurovera kwenga kutahwako nekuti chitiwe. Saka tinyaya iripo pane kuti kwanisha kuti taure chati chinhu chationa kuti kumbira chitiwe zvinhu izvozvo nemahwindo nemadhoo afana kuti kwaniswa kuti mawo asikazaremama zvikwanise varochezvanichanaka netiti wangu. Saka anenge achisapota sekuru baba Mukoma Tobias, inini am here. Hakuna kwandiri kuenda, ndiri local ineyi, but ngoti mavillage asiyana. Munongondibata tounza zvinhu zvacho munongoona mavidhio. Right now ndakamirira mazenga kuti auye then obva deliverywa panapa. Ndo zvega zvandakamirira. Then kune mumwe munhu akakupai chipo but hakwazi kutaura kuti ndechei right now because ndofanira kutsvaga tunhu twacho twakataura first kana pamwe ndatozodzokera kuHarare ndodzoka nazvanditi. Right. Saka this time vamwe vanogona kuvhunza kuti ko sei matanga kuunganidza masemende nezvimwezvo kuzasi kwasekuru kuya. Hamaona zvaitika panapa kuti taita challenge yekuti zvinhu zvomboshota mabhiridha omboindi. Hatisi kuda challenge imwe chete iyoyo. Toda kuti titange taunganidza zvinhu zvedu zvose zviri kudiwa kuti imba inge ichisimuka. Bhiridha ongo yachisimudza migirikini yake, imba yake, miti yakakwana. Ndo lesson nyowani yandadzidza so far so good. Nekuti hatizodi kuti zvite sekuti takukundikana. Hamozviona manje. Saka uko kuzasi uko autombono ita fofa tounganidza miti yedu yese. But this time kuzasi uko vabeba nasekuru Beni ndo vachauya wotiroverawo nigirikini kuti chinakirwa nasekuru tiri kuzasi ikoko nasekuru Beni vachitamba nezvikabudurwa zvavo ikokoko. Saka ndo zvatinoda kunoita tounganidza mitiyo yavo yese. It's a lesson learned. Ndikutotenda naMukoma Tobias kuti ndadzidza this time. Tounganidza zvinhu zvose zvokwana bhiridha ouye. Ndokuti tisata challenge uye tisazonetsana nemabhiridha nenhau futi yechikafu. Hamozviona because panenge pane madelay akawanda. Saka zvizvi takuinda kwasekuru vedu kumusoroko. Isi tokuona handiti ndingopona nchuya ndakumboinda. Taonekana mune zvakanaka, ndadzoka munongonditambira zvakanaka.